Takapasa bhokubasa zvekuti anova nehumbo hwekuti munhu ari kupomerwa musana baba nyenge shangu ramurayirwa kuzviita mauya nawo here humbo uyu sabhuku munhu iye akambozouya here padare pano haanobvira akauya akambouya pekutanga ndepiri apa ndokuya musana akaudzwa no handifuna kuti akaudzwa ndokuti ofisi imamusiri munoudzaumira mani mapapa munenge muri kupaparika nenyaya yechikuru chemukadzi ndichakumbira mirai ndichakumbira munobvumirwa irai muchaita mukamhanya mberi kwedare ka chichasati abvunza mubvunzo munhu wauda kutopindura unopindurei? How can you answer the question isati yabvunzwa naticha? ungopinda guta unamve Ngatinyirei ndosakatangadzika yapa ndimi vatinoda kutonzwa muchitaura muchiteerera dare kuti riri kuti chii zvisinakati izvo ngazviuye zvitowana mashandiro nemunhu mukatonga vega dare ari kude taurei havana chautaura kutaura ichi toda kunzwa zvichitaurwa pamapepa sitakavati ngaudze mapepa apa amweni mambo kutarisa iverengai musiyamaza maverenga zviri kubatsira dare here kana kuti kudare ramuchipirezi ini sabhuku magorimbo phone number dzavo chokwadi nyaya iyi yachikoro ndinoiziva kuti Jameson Sibanda akaita makuna nemukadzi waLeonard Chikore. Sabhuku magorimbo ari pano ini naChikore tikakwidza nyaya pachingezi kutanga ndakaderedza Sibanda kudare haana kuuya kudare atori nechikwereti kudare. Mawitness aripo anopupura nyaya iyi sokudare ramambo inzwai museyama kana tichitaura witness yedare nyaya yakambopinda kudare munhu akaenda kukoti akaenda kupi akanzedzokera kudare kwamambo handiti hatisvike tichinyora tsamba isusu kuti vamurangano maakunyora tsamba munosvika mopura maminutes mobuditsa outcome yakabuda mudare handiti ndo nyaya yatiri kuda tisuda nyaya yekutaura sabhuku ava vasiri vakatonga nyaya vari kuti nyaya yakaripewa yakatongwa kudare kwamambo dare ramambo zvoda tine maminutes atiri kudapo kuti dare ritaura kuti zveshuwa munhu takamutonga rikaitei naye taurai tinzwa ndinotinda takazobatana baba vaBhanabhasi tikafonera vakamuchenga handichada nyaya yacho manje vakamuchenga vana vasekretari akanyora nyaya dzacho ndo vanyora here saka muri kudare kupikisa inini zvatiri kutaurirai ndasandapedza kuverenga Sibanda akabvisa mombe yesori kuna Chikore. ndisabhuku ari kutaura izvozvo mani museyamwa zvatisiri kuda mani vanhu ava masabhuku edu aya mumaraini umu vane mainterest nenyaya dzevanhu saka ndoda kuti vabve munyaya dzacho ivo dare ndiro ngatititaurire museyamwa mungadai signature yenyu patsamba apo yezvino kuti vamurangano ndo vakanyora tsamba from office yamambo ndo zvatiri kuda izvo munonzwa zvari kutaura ndoda kuti masabhuku aya agare kunze vari independent vasaincludwa kuti vari kureverera umwe munhu pakati pezvinhu dare ramambo apo ndiro ngaritaure ndosaka ndakati endai kudare ramambo kunotora maminitsi edare rakatora Chikore ndeupi pakati penyu mukanyora imimi yezvino mune muri on behalf of uyu manje kuita kunge muri kusapota uye uyo wamuri kunyorera agenesi anonetsana nenu matopinzwa munyaya avo sabhuku avo vanopinzwa munyaya toda kuti mugare muri kunze dare ramambo idii kamucheki ndiye ngaanyore tsamba yedare kuti takapinda vanhu vakauya kubva kwasabhuku ningi nasabhuku ningi
ikapinda mudare nyaya ikanzi so namama singine chaikaita vakamuchenga ikaita vamurangano dare iroro rari kwamama imi hamuna pamunodii pamunozorwa ivi ndimunogara nevanhu ava ka munotemwa nevanhu ava kakugudzai ari kupinda panyaya yaari kasiyasana ndimuchikore wacho makupinda muri right pane nyaya izvi ndipekuti maminutes aifanirwa kuuya nhasi inini vakandifonera vachiti munhu uya adzokorora zvaadzokorora vachikore tinokuda kuti muuye kuno ini ndada kuita apiru nyaya yangu asi kuti mambongezi vaigwana saka nekuswera kwemazuva aya takavavinga vakati ayo tinenge tiri kuno ivo mambongezi saka toda kuti kubve tsamba dzekumasabhuku dzinotipupurirawo nesu kugere vanhu kunzvimbo then tosangasa neyedu tsamba uku saka ndandichitasira kuti tsamba nokuti takatoenda chinhu chamunotadza chiro kana mauya kudare teererai kuti dare riri kuti papa munozoranda kuitonge ndisingade vanhu papa inhau yekuti mune musingade kuteerera kudarira mauya kuti kubatsirei isu ndisu tinoziva nyaya padzinomuka dzinomukira isusu toenda kukoti nadzo saka handifani kuramba ndichiita mistake imwe chete masabhuku ngaabude munyaya iyi havasiro vakaita nyaya yekutorerwa mukadzi inotongwa nasabhuku kwatinotongwa nedare ramama saka sabhuku ndomudirei kuti ahwitirese nyaya yangu mudare iro dare ramambo ranga riripo rakafa here mambo wachona akaita nyaya yacho nandimupenyu sekretari wachona aripo kamujenga ngavatipe maminetsi asi nyaya yekunyora nhasi tipei maminetsi akanyorwa mudare nepakaripiswa munhu handiti isu sezvino mukangotitaura kuti ndotati vamurangano vapei auti kamwe tobuda yemudare marekodzi tinawo manhingi marekodzi of case duplicate rachona rinenge riri panapa nyaya dzese dzamunoona dzatoita pano mutongo wadzo unoringe urimo vanhu vanoenda kwamajastiti nomutsa nyaya yawo vanotowana tiri nka kwete zvokuti akutanga kunyorera kusati pakanga pachinzi kudii zvakazodii sachitaura kuti vanhu ngavaunze marekodzi kudare kuofisi kuno kumafiles amurikuonawo sa marekodzi imi masabhuku mukadzokorora nyaya dzekuda kumira nenyaya dzevanhu ndoda kukuudzai kuti munzwisise totokurangai ndokuti munzwisise kuti ndiri kuti chii iwe unogara nemunhu iva munhu asina divi raanoratidza kuti akarerekera so that mangwana munhu akatadzira navo vanenge vachikureverera kuti sabhuku akanga aripo but haana chaakataura kwete musabhuku wanga vachitaurira munhu ari kureverera chiure chinohwitineswa makachiona kwani chiure chinohwitineswa zvendounganidza nai vanhu tiwane mahwitinesi echihure nyaya inozongohwitineswa kubva kune rimwe dare rakaita nyaya yachona handiti imi pamakataura nyaya makaitora paground mukaisa kwamama makapedza basa redu dare raita nyaya handiti ndo raane marekodzi ima hamuna marekodzi hamuna marekodzi avo vachikore ndo vakatorerwa mukadzi pakutanga ndo vane umbowo uhwitness asi nyaya yakaiswa mudare mani havasirivo vangamire vachitaura nyaya mudare dare rigonzi riri kugona kuziva zvariri kuita kuti chimbotorai akatorerwa mukadzi chimbotorai umwe akambotorerwa mukadzi zvasvika seipa anohwitinesa chii munhu akambotorerwa mukadzi nemunhu makutora nyaya kuirerutsa manje akuita kunge nyaya isina basa kuti vagonotora kuti munhu anzi mumwe akambotorerwa mukadzi chii hazvisiri zvotswa kumana matara akatarirwa nenyika umbowo hwatinoda kungonotora maminetsi ekudare kwani kana vasina vanhingi avo vakamuchengi ndivo ngavanyorere dare rino handiti toda kungomupa mutongo uya munhu uya 5 mombe zvakazodii kana kuti 3 mombe chii mutongo dangopuhwa mutongo wekusauya kupi kudare order number 1 yesamoni inotitaurira izvo tomutonga nikota koti ndikusauya kudare tobva tangomupa mutongo wakasipa but tinoda maminetsa ayo ezvinazoratidza dare redu kuti zviri kutaurwa akazviita handiti tikangomupa mutongo tikamusevha izvo munomona achiuya chidii achimhanya pasi saka ndo nyaya yedu muzvinzwa vanhu
right chimwana kutaura neni pamamutaura mokina kunzi taurai tiri kukutaurai kuti muri kuzvinzwa here zvatiri kutaura ndiri kuzvinzwa mambo asi ndine pari kundikweshera taurai pari kukwesherai pamusoro edari pari kundikweshera ndindakaripoti zvinhu zviri mufoni mangu ndaimbokumbira mupurisa wenyu wekwamambo mumbomubvunza mafambiro akaita rwedu nezvaakaona mudzimai wangu all along munhu wandanchiyana naye vana tezara vangu ini tine zvatakanga takaurirana sevanhu vakanga vawanana tiri vanhu vakura pasina mwana ndiri kutaura nanatezva pai vachinditsvagisa mudzimai wangu asi murume uyu inonzi Jemias ari kuviga mukadzi wangu kubva pavakafonana vachitaura zvechiure maaudio ndinawo mukadzi wangu tabva muno mudare akanditumidzira zveaudio inotaridza chirega ndimbohura nasi Jemias iye mukadzi wangu all along taitoyanana tichitaurirana asi ike zvino hapachina kana hearing kana sei kana aiwa ndiri kutaura chokwadi chemudzimai wangu asi siri mudzimai munhu akadaro mani ndosaka ini ndakaisa kudare kuti makaisa kudare ndodare riri kushanda nyaya yenyu hamutiudzire aiwa ndapedza ndokuchema kwandina isusu munhu uyo wamuri kufunga kuti igamba achauya munhu wokuzogara apa kumupa mutongo muripo koti kumanyirei handiti achine mano ekuita pamusoro mambo ndofunga neniwo ndandingoromunzira asi tinongoziva paunombotsva nyaya yakadai unomborohwa naani ndine nyaya yangu yatoda kumbotaurawo mudare rino sechichemo chero ndichizouya nokuti tagara ndiri kungobuya ndofunga maminitsi angadai asvika nhasi namadzimambo nokuti takanosvikawo futi ikoko kudare ravo vakati hai iwe takubata asi kukubata kwataita nekuti tichanopumbura tega nomene tiripo nokuti mapongezi vakanga vakagwara vachiwa makumbo saka nyaya yangotaurwa navamwe vave mudare ini ndakatorerwa mukadzi regai nditi vakadzi nditambopedza shungu nhasi mambo ndichana kutaura nyaya handisi kukupai mukana wokutaura nyaya yenyu uyai munomu tinobva musure manje chipiri chitatu china chishanu kana risiri dare dhei ezvotaita dareka svondo rese rinouya iro kunosvika tanosvika musi wa22 chetakagara takamirira kudzidzwa uyai titaure tiine nguva nhasi tiri kudare ndoda kutobuda zvino mambo havapo pano ndoda kutobuda kuenda kungo kana kuenda kumeeting natuoko handiti asi iri bhuru mambo muchizoona muchaifona kuti aiwa mune bhuru ine ndakarohwa 2 mai vakuru vandine vana 6 navo akatora kugara umusha uyai neuguru hwake mese mauya kudare nhasi kuzokupura panyaya iyi unodzoka mupa 22 imi vachikoro munofanira kunge maturika nyaya ye asevhu kuti masamoni yenyaya yenyu kuti auye kudare right moya mese mozomuroverera sekuroera kwamuda umwe ndotaura chokwadi saka ikwa nhasi modzokera kuma